zvanga zvakanaka. Zvanga zvakanaka. Asi kwa muno motokari okoyo chenjerai zvamuri kutora izvi. Ng'anga irambe kukutengesera inokutengesera. Airambe iwe unoita zvaunoda asi ziva kuti pamberi apa una mazuva nazvo. Vana veng'anga vanhu ini ndinopa kutenda zvikuru nebasa randashandirwa nasekuru Shumba pazuva ranhasi. Asi ndikukumbirawo zvikuru kuti dai zvaita kuti ndichiona kuti panochenjere nekuti zvinhu zvamukonera ndobviswa pa 2008 ndakauya muno mapurazi uno mazina yangu yaripo yese. Manzwa ndisina zvakashota asi ndikatanga kuona mazina yangu achibva wani ndichibudisa blood ropa cup pazuva ndichibudisa cup yoropa pazuva cup yoropa kusvikira ezvinezvi handisisangana zino. Aleki vatidzidzisa chuhwa kuti zamichonga izvi zvakaipa. Vatariri vepaSly Media TV tiri kusangana nhasi uno tiri kunharaunda inonziyo Matepatepa. Mazuva apfuura mamuri kutoona tiri muGuruve asi nhasi tiri kwenyu kuMatepatepa muBhindura. Kunoku tauya nekuda kwekuti vanhu vari munharaunda ino vakaungana nekuda kwematambudziko avari kusangana nawo mukati menharaunda ino ashungurudza vanhu vanogara pafamu patiri panapa. Iye zvino izvi ndine varume vandinavo vaviri vari mukomiti yaunganidza vanhu ivava nekuda kwezviitiko zvinorwadza, zvimwe zvinotemesa musoro, zvimwe zvinoitisa mashocks, zvimwe zvinodonedza vanhu pasi. Toda kuti vatinzwe kuti chii chiri kuitika nhasi. Sekuona kwamuri kuita kubackground kwanguku kune vanhu variko vakazara vauya kuti vazogadzirisa musha. Ndo matangira atingangoita. Regai nditange nemaintroductions. Kuruboshwe kwangu kunani? Kuna Tafumane Mpesa. Tafumane Mpesa. Kurudyi kwangu kuna Maronga Chimate. Tine varume vandinavo vaviri panapa tiri panapa paGranta Farm ndizvo handika. Kuna vanhu ezvinezvi tingati kwa kuma settlements handiti. Mungatanga nekuti zivisa kuti tiri kuona vanhu vakaungana asi chaunganidza vanhu chiko pachigayo here padhibi here kuchenesa musha. Kuchenesa musha. Chinhu chakatanga muna October. Pana medhemu anosvikirwa ari pachikoro chinonzi Mapakwe Primary. Medhemu ava vane mudzimu wakapotera wakashedza komiti yechikoro kuti uyai mundikuudzei zviri kuitika munzvimbo. Nzvimbo ino yakasviba. Tikati nzvimbo yakasviba sei medhemu wakatsanangura masvibiro enzvimbo wakati ndinokumbira vakuru vemuno vandisvitsire nyaya iyi kuvanhu vanotungamirira nzvimbo ino inova iri masvikiro anoitwa ana Sadzadete. Takafamba kunosvika kuna ana Sadzadete varidzi wenzvimbo dzinova dziri mhondoro dzenzvimbo. Tikaenda ikoko tikati mufana kuuya pamusha mutibatsire. Vana Sadzadete vakauya semhondoro dzenyika vakauya vakatibatsira asi pakati kubatsira kwavakaita zvinhu hazvina kupera nekuti vakasvika vakananga vanhu vanga varipo vanhu vakanga varipo vakati isusu toda proof yekuziva kuti tinazvo here kana kuti hatina nekuti mhondoro hadzipe proof. Sekudaro vanhu vanga vakupokana vachiramba vachiti kwete zvamatitaurira handizvo. Vanhu ndobva tagara panzvimbo zvakare tikati hazviito zvichiperera apa nokuti munzvimbo munomu tichakuwadza vanhu nekuti vanhu vanonge vava vakuramba sekuramba kwavakuita isusu tikutungamirira chinhu ichi tikaperera apa mhuri inoparara. Tikazoita pfungwa dzekuti toita sei kuti tione munhu anotipa proof yekuti uyu anoroya uyu anoita sei kuti musha ugare zvakanaka musha uchene nekuti vamwe vane mishonga vanochinza vane mishonga yedivisi vamwe vane mishonga yekukwadza vanhu vamwe vane mishonga inonzi yana gondwa. Tikati hatiperere apa ndopatakazotsvaga isusu nzira yekuti toita sei tagara pasi sevillage kudai semuri kuona kuti irese iri village rakaungana apa vabereki vakachema vakadhoneta madhoradhora kuti aiwa titsvage n'anga inotipwasa kutibvisira zvinhu. Shuwa takasvika mumafoni vatatanga kutsvaga mumafoni manhamba en'anga takafonera n'anga dzakawanda. Sekuru Shumba vakazotirutsira kuti aiwa ini handina chandinoda ndichaya paground ipapo ndotaura nemi ndokubatsirai. Kusvika nhasi ndopatiri pamukona pakaungana mhomho yesei. Sekuru Shumba vari kushandira vanhu zvakanaka. Ndomamiriro azvakaita pari zvinezvi. Tinotenda. Regai tinzwe kuna Vatafumane tinzwe kuti pane here pane zvanga zvichitaurwa apa pane zvimwe zvamuda kuwedzera here maringe nekuungana kwakaita vanhu panapa Vatafumane?
kuwedzera kwanakaita chete panyaya iyi ndeyekuti pamiro yanga zvikaita zvinhu zvanga zvaakuoma vanhu vaiva kunongedzerwa vaiva vachititanzi tiri varoi tiri chichi vanga vaakaenda kunomangara kwamambo Madziva saka vanhu vanga vakitanga taakunzwa shungu dzokuti ko vanhu vakaendeswa musodzi waparandedze izvi ndezvemhepo izvi zviri kubuda nemhepo kaizvi saka hazvifaniri kuenda kumatare amambo saka ndo zvinhu zvatakamhanyisa taakutsvaga kuti kotoita sei kudaidza kwatakazoita nganga idzi dzakatendawo futi kwamambo ikoko vakati vachimira nditanga ndatonga vanhu vanga vakapara mhosva kupi ikoko saka vanhu havana kuendako nekuti zvanga zvarambidzwa nemhondo rokuti hamuende ikoko zvinhu ndezvemhepo tangai mapedza muchenesane ndo mamiriro azvakaita kutaura kwandikuita vanhu pari zvino saka muri kuona vanhu vese vakaita se vakaungana kuti vaone kuti vari kubatsirwa here vanhu ivava ndo mamiriro azvakaita madhama vanosvikirwa nyaya kutanga kuburitsawo nyaya yekuti nzvimbo ino yakasviba vane nguva yakadi vari pamapako school itemu inei ndeyechitu savangoti vachisvika ndobva vachibvondora vanhu vakavatenda here vakavatenda nanhasi vari kuvatenda zvisingaite hapana akamboti aiwa wazviziva sei hausi wemuno iwewe mudzimu wako ndeweshuwa here vanga vakudaro ndosaka takazoona kuti vakuda kushungurudza medhemu haana kuuya kuita maproblems asi kuda kumweya uri maari ndo waita kuti adudze zvipi kuti anga akushungurudzwa kuti havaroika vanga vakushungurudza saka ndosaka mazonza kuti ko medhemu anoshungurudzwa seiko isu tiripo ngatiendere nyaya tiprove vanhu ndo zviri kuitika saka pakupruvha kwakaitwa pakabatwa vanhu 6 saka pane zvinoita zoti pa6 havasi vega ndikatichingoisa vari vese village ringokwana village rese rikavhara tishande takadaro saka kuungana kwakaita vanhu kwakatenderanwa tiri kutaurira izvizvi kuitira kuti pasazoti ini ndamanikidzwa monzobuda kuti ndakaendeswa kwatsika mutanda kana kuti kwasekuru shumba ini ndandisingadi saka kana muchitaura chokwadi kuti makatenderana aiwa tinopa kutenda neurongwa hwenyu imimi vatungamiriri vekunharaunda ino nokuti haude kuti musha uchichena wozosara futi wane zvimwe zvinhu zvinonzi ndimi makatanga nyaya iyi ivo madhamu vari pano here nhasi vari pachikoro madhamu medhemu vari pachikoro padhuze zvapo pedyo nekuti vanogona kusvika kana vachikwanisa kuuya vavo vari kutodzidzisa pachikamu ichi ndosaka vasipo pachikamu ichi havapo ichi asi vakave munongedzo ndio pakatangira nyaya handiti saka tiri kudzwa kuti makatanga vanasekuru shumba vakatanga nezuro handiti nechii chakatika nezuro chamukada kuzivisa vatariri vepaSly Media TV nezuro pakaitika yatingati mashiripiti makuru tese takarwa nehama taitaisira kuti pachabuda chikara chinenge ichocho pana amai vava amai vakapinda mumatare vakatsanangurirwa matare yavo vakabvuma vachiti handisi kukumanikidzai kana zvisizo taura hazvisi kanza kwete kumaprofita ndaizvinzwa nyaya yenyoka yamabvisa nyoka ikabviswa apa inonzi nyamafingu ndofunga iri kuma 1.7 meters pakubviswa kwakaitwa vanza kubiridzira here kanza kwete ndezvenyu kanza ayoshwa ndezvangu pasina kukumanikidza ivo hanza pasina kundimanikidza takataiwa zvakakosha mataura mega kuti ndezvenyu mabvisirwa vabvisirwa shwama yava ende vakagutsikana nhasi wari pano hameno pavari zvo mhuri yavo yashedzwa imwe kuti isvike iri kuya kuti izoona matambudziko yavo yapedziwe zvainzi anopera nhasi kugezeswa zvakaipa zvese zvobva zvata sei zvobva zvasara saka amai vavo havana kupikisa nezvakawanda ava kubvuma zvinhu zvavo nenzira yakanaka isiri nzira yekupopotedzana ndo zvatatu sekuru shumba vanenge vari kugona basa tinotenda ivo vakawana mukana here kuti vangotaurawo kuti zvinhu zvakauya sei muupenyu hwavo kuti tizowana vane maturuzi euroi akafanana nenyoka iwayo ndofunga zvinhu izvi mukana inini handina kuona asi patsananguro dzavaipiwa waibvumirana nadzo naika tinotenda kuti pamwe tichaonawo mukana wekuti taure nawo ndizvozvo pachivhiti paTV panapa nditika zvimwe zvinhu zvamungada kuzivisa vatariri tisati taenda kunoona ana sekuru mumataromo ndezvekuti marenge nematambudziko angasanganika nevanhu panharaunda yavanenge vagere chandinoda kutaura kuvatariri vari kutoona pari zvinezvi tinoziva kuti mamisha makarema asi vabereki niwa vari munzvimbo nemasabhuku ari munzvimbo tinoda kuti makaona dzudzo rasvika apa mumamisha umu ngatibatsiranei tiite chisungo chimwe chete ngatisati kana taona dzudzo masabhuku yamwe ari kuramba kuita pazvinhu kuti hazviite saka toti masabhuku mukuti nzwa muri kurefu nhasi kana madambudziko pamba rauya ngatiite chinhu chimwe chete tichenese musha nekuti mishonga iri kutora mari ndoyawandisa iri kutora zvirimwa ndoyawandisa mumatiri matigere umu ndosaka tasvika apa kurwadziwa ndekuti
wanhu vane tsvera vakutora mari dzevanhu tikaenda kumaflows vari kutora vakadzi wedu vachivaita vakadzi usiku vakadzi vakubva varwadziwa nenyama dzavo zvoti mukadzi wese ari pano chingoti chibereko kensa imwe ikukonzerwa neuroyi hweusiku saka tiri kuti isusu ruzhinji rwezimbabwe ngatisiwe chisungo chekuti varoyi variko asi varoyi anoda kuchenesewa matambudziko kuvanhu. Mungadzidzise kuti kudii kana kuti kuna atapfumane munhu anoti hakuna varoyi? Munhu anoti hakuna varoyi nofunga tichikura kare maprofita aiwa ari mashoma kwaiva kune mhepo dzenyika zvakafanana nasekuru Chaminuka waiva mafemberi ndoaiva ari maprofita. Kare kwedu chataikoshesa vabereki vedu vakakura kare pamusha painzi hapafani kugara pasina kutsigiswa saka kutsigisa kwaita vabereki vedu ndiwo madzudzu avakasiya mumamisha umu noti munhu achifa mwakusira mumwe saka chinhu chakasarira vana mwana anenge asingazvizivi asi pakuzotsanangurirwa mwana uyu anopesera akuzvinzwisisa asi anenge ari madzudzu nevamwe vake kuti mukugara ndiwo asiro rababa nekuti mwana wega wega baba ane mwana waanofarira izvo tosangana nazvo patiri panapa pane madzudzu futi kunzi baba wakafa chasangana nazvo kufamba kwatiri kuita kana zvaakuenda mberi muchazviona vachipupurirai wega mutsananguro dzavo. Tinotenda vatapfumane muda kuwedzera kuti kudii kune avo vanoti hakuna munhu anonzi muroyi? Tichitaura paruzhinji rwese rweZimbabwe makatera panguva ino tinotaura kuti kune varoyi nekuti tinokutaurai kuti isu tichisvika muno munzvimbo yatigare muno tanga tiri vanhu vasvino saka nevabedu vatiri kugara navo hatichisina chinhu zvapera zvirikungopera zvaitinetsa kuti zviri kupera sei zvinhu zvatiinazvo asi tichiti tikaita mari hati aipambana chaunotenga ukaita zvakaita vanhu pano pagiranda pano mbiri yekurima kumatepatepa kuno pagiranda pano ndo panorimwa asi at the end kusvika muna December vanenge vachishupika ndo zvinhu zvarwadza vanhu izvi kuti aiwaka itai kuti mutsvage vanhu vatichenesere vanhu ava vatikuvadza. Tikunzwa futi kuti vakadzi venyu vari kubobodzewa kubobodzewa zvokuti vamwe vachizvi kutaura kwandiri kutoita munhu tobva matare vari kutotaura kunzi toda kunobvisa futi mubobobo iri mupe iri kumba saka tingati here Zimbabwe hakuna varoyi vanhu vachibvuma vega kuti ndinazvo ipapo isu hatiri kusangana nedambudziko rekuti munhu ari kutaura kuti handina tiri kusangana nemunhu ari kuti ndinozviziva saka kureva kuti basa redu riri kufamba zvakanaka kutaura kwandikuita vemazimbabwe. Iye zvinezvi vatariri vepaSly Media TV sekuziva kwamuri kuita tiri paGranta Farm nekuda kwekuunganidzwa vanhu nekuda kweuroyi huri kunzi huri munharaunda inoi wakatanga kuburitswa namadhamu vanodzidzisa pachikoro pamapako apa kuti munomu musha makasviba. Toda kuti titaure nevamwe vanhu vari munharaunda inei tichinzwawo nevarimi vanogara panapa kuti zvakamira sei vari kuonawo sei nyaya yekuungana kwaita vanhu pana. Baba zita rakazara ndiani? Ini inonzi Martin Chakara. Sebedza nyaya ice cream yandakupai padhuze nemuromo. Inonzi Martin Chakara. Vachakara. Muri murimi panapa? Ndiye murimi panapa. Gore rino makarima chii? Takarima fodya, takarima chibage, tinonzunguza takarima zvakare. Naika. Panapa taona nhasi hamusi mumunda. Kunenge kuri kurimwa vanhu. Zvakamira sei? Aiwa, kurimwa kwavanhu kwaiya pakushungurudzika kwakaitika village. Panzo pabatwa vanhu namedhimu vaenda kumba kwavo usiku saka zvinhu izvozvo manje zvakaita kuti vanhu tozozviziva zvedu but zvakatishungudza kuti ichokwadi here ndobva tazongoona kuti kuti zvinhu izvi zvifambe zvakanaka. Sabhuku madii kuti mudzi weutungamiriri uye uzooneka chiitiko ichi kuitira kuti nokuti tinoziva kuti vanhu vedu vakachenjera kuno kwaanozoenda kunoripota saka takati isusu ngavaende kana kumapurisa takavazivisa, kwaDA takazivisa, kwachief takazivisa kuitira kuti chiitiko ichi chisazowana anonge achinzi apomerwa chisirizvo kuti vapuruvhe vanhu ava tione kuti ichokwadi here chakaitika nguva dzeusiku idzi. Saka zvadaro takabva tangogara tati isusu ticheneswa bedu taingobvisawo marise village tichibatsira vanhu vaya kuti vaendewo vanocheneswa kunoti mambo mupurisa wakanga ati kune dzimwe nganga dzenge dziriko saka vanhu vava vanozouya vochenirwa ikoko saka vanhu vakaenda vakabva vadzoka vabva vaenda futi kechituwo vabva vadzoka ndopatakazoongorora tikati no ngatiite kuti titsvage n'anga futi kuitira kuti vabedu vachenurwe zvinhu zvifambe zvakanaka. Saka nokuuya kwaita n'anga idzi hakusi kuti zvaitwa nemunhu wani but tazviita chisungo chevillage takabatana kuitira kuti hama dzedu dziyedze dzichenurwe kuitira kuti tifambidzane nabedu nokuti zvinhu zvinozonetsa mangwana kuti vanhu vatagara navo 25 years tinawo nechi 26 rino kwakuzobudawo masaisai aya. Saka ndonyaya yekuungana kwavanhu takatobatana kuti zviitike. Kwamedhemu isusu takanga tisiko imimi neni handitika
ndanani kana kuti chii chiri kunzi chakaitika musi iwoyo wavakazobata vanhu ivavo? Vakavabata vakaramba vanavo here kana kuti vakavabata vakabva varegera vakaenda vakazora vachitsanangura kuti pano pauya ana nhingirikini ndikazopedzerana navo usiku? Ndizvo zvakaitika. Taurai muri mega ini mubvunzo. Nyaya yakaitika ndekuti takazongonzwa kuti medhemu iva vasvikirwa, saka vasvikirwa vakashedzawo headmaster kuti auye ipapo. Vaenda headmaster ndobva asvika achivaudza kuti right panapa pane chiitiko chekuti pano vanhu vakundinetsa panapa. Vabva vataura nemazita yacho evanhu ivavo. Saka headmaster vaenda vakataura kuti nyaya iripo ndeyekuti saka varegedze vaende, nokudawo kuti zviitiko zvakadai izvi zvingange zvinozovhiringidza mangwana. Saka medhemu yavo kanzwisisa semutungamiriri wavo ndobva varegedzwa vanhu vavaenda. Saka vaenda usiku vanga vatouya kuita mabasa ekuroya pana medhema. Saka zvadaro manje ndopaikazoti isusu tichiziswa sevillage kuti medhemu ari kushungurudzwa. Takati pichokwadi here ichocho. Saka pakazonotohwawo mhondo rekwana Chihuri inonzi Sadza Dete kuti iyo iripo vachiona pamwe chete. Saka zvanga zvisati zvapera bhozi medhemu vakazenge vapinda paholidhe vazongoendawo kumusha kwavo kuholidhe. Saka kuuya kwavaita ipapa manje tungonzwa kuti nyaya dzaidzikendera mberi but vabedu vatogara navo kuti vachenurwe manje. Ndopatakazoona kuti zvinani titore n'anga idzi dziuye munomu, kana dzauya munomu tese vanhu sevillage vari kupindawo futi mundima idzodzo, hapana ari kunzi vachasara. Takati vese tinofanira kupinda imomo kuitira kuti tese tigare takachena, tifambidzane paukama hwedu huenderere mberi sokugara kwataimboita kumashure. Muri yake inde mucherechedzo wokutarisa mukati mechanza chake kuti nditi akabata mushonga wake padare rangu riri kuti kwete, asi ndine nhau irimo iri kubuda mukati medzidza rekwake yabvira kare achitsanangurwa nevazomweya nevaprofita yakonzera nhasuno chaanobata chaanoita kuti chisaendeke. Kunyange muchiyemura zvaainazvo iye pachake chaiyo nemubayiro weziya rake handisi kuuona wakamira manake. Zviri kukonzera nhasuno kuti kunyange nekugara kwaanoita mukati medunhu nemiwo muri kumutondeka nekumunongedza mhaka haisi yake pachake iye. Dare rangu riri kundirambira riri kuti kwete katatu. Muri kurizwa? Vamwe vari kutsikana naro muchinda. Uri kunzwa muchinda? Asi kune matara aripo ari kubuda mudzinza rekwako iwewe kuyanana nokugarisana nokubatidzana pamwe chete chako kunoramba. Nhasuno ndikati hama dzako dziyewo matara emono havauye nechikonzero chekuti vanoti hatiuye kuchivanhu, asi kumasuro kwavanga vari muchivanhu vachiita zvechivanhu. Wanizwa? Nhasuno zvine mazizi neshiri nemhuka nezviitiko zviri kuitika pamba pako zviri kukushura nekukuratidzika. Nhasuno ndiri kuona pachachema mabonga, haikuona kuchema kwaaita kwawakanzwako. Zvikadzi zvisachema paye. Wanzwa muchinda? Zvine kushura kwazvinenge zvichiita mukati memusha pamusoro pevana vako vadiki. Ndizvo. Saka naizvozvo mune dare mukati memusha rinofanira kuti takanurwe risunungurwe pamusoro perwendo rweupenyu. Kana iye atenda kuti abatsirwe atenda, asi kana vachinge vaita ronge yavo ndichaenda ndinovabatsira mukati memusha. Musamupara ngerakaipa kuti akuroyai. Marizwa? Ari kutoroyewa futi, asi zvinizvo zvinoda kuti takanurwe zvisunungurwe zvibviswe. Wanzwa muchinda wadare? Ndo mazwi. Ndizvo here muchinda? Ndo matare wayo pano kuchichidzirana apa. Pano kubanikidzana kana kureverana nemhaka kana kuvhundutsirana matare. Pane chanda kumwisa kana chanda kujiza. Uri murume muchinda, chenda unoita ronge iyoyo pamusoro pematare usunungurwe. Unoti chiri kupfuura pamba pako chiyocha chicho chii? Uri kuzvinzwisisawo here baba? Chii chiri kuitika ichocho? Zvakawanda zvakavanzika munyama dzevana, handigone kureketa zvakadaro pamusha. Handitika zvakanaka chitegara kumuchinda unoita ronge yako anopinda mudare muchinda. Baba manga muri mudare rasekuru Shumba. Chaita kuti mimi munzwe kuda kupindawo mumatare. Chii chiri kunetsa mukati menharaunda yemhuri yenyu? Alright, inhau yekuti kana tigere mumusha medu like pamba pangu ndinosanganawo nazvo zvinotambudza mhuri yangu. Kurwara, kana kurwara musoro kusinganzwisisikewo. Saka
ukaona munhu anobatsira unenge wakutsvagawo kuti dai kuri kuti ndambopindawo ndaonawo kuti chii chingave chiri kuitikawo kana zvatinobatawo nemaoko tinori mafoja unenge chitoshingirira chaizvo asi unenge chitoona kuti zvandiri kushanda izvi output yangu yanje haisizobuda zviri zvandinotarisirawo saka zvimwe zvinhu zvinotumawo kuti kana paita munhu anobatsirawo unoendawo onzwawo kuti Andi, asi magutsikana hena tsananguro dzamapuwa dzedare rekumusha kwenyu kusina mbosvika sekuru shumba. Aiwa, tabutsikana naro. Vanoona vanononga tsono. Vanononga tsono. Vanononga tsono. Aditika. Aiwa, tinotenda. Zvorazvo tivenenge iri naite chamo. Dzigire right. Yo. Tibatire. Chekutanga muri kugutsikana nematare. Mukuru uri kugutsikana nematare. Pane kunyeperana here. Kwete. Kuudzana nhema. Kwete. Kubiridzirana. Kwete. Kuputisana bute kana kubatisana mushonga mumatare umu. Kwete. Zvandiri kutaura ndizvo. Ndizvo. Iwe muchinda uri kugutsikana nematare. Ndakatanga kuvamba kutaura nemi kazuro imi. Ndizvo chaizvo. Ndikakuzivisa ichiripo pamusoro pedare romukati momushoko kwawo. Vana vanoda kubatsirwa zvakasimba. Vana ven'anga vanhu ava. Kana manga musingazvizive, vana ven'anga. Zvino n'anga ine zvayakaita zvakubatirawo kwauri, wakuda kurapa-rapawo handiti. Zvinoita senhodzera, asi hatinoda kuti paite nhodzera yekuti mishonga yababa yakaipa izenge yakugara newe wakunziwe ndiwe muridzi wemishonga yakaipa. Wanzwa muchinda? Ngatibvisei zvakabatwa nana baba, tisare nenhuna dzedu isusu zvinotiipira isusu, togoziva kuti izvi zvaipira isusu nekuti takazvibata isusu pachedu handiti. Wanzwa mukoma? Kudai ndai vatsotsi muchinda ndingadai ndisina kukushedzai vanobva kure. Ndakatishedzwa uye pano kuti uzive nhau ino kuti mukuru wenyu chaiye aifanira kunge ari pano ari kupenga kuburikidza nemishonga yababa iyoyi. Ana mukuru wavo vanhu. Pamanga muchinongedzana nokufa kwakaita hanzva dzenyu kumashure kwe muchinongedzana nana mbuya nana sekuru nani maenda kurefu ipo paye. Mungadai makatanga kunongedzerana mumba menyu. Zvakazobuda zvichienda unofunga kuti imbwa yepano ikamutsa tsuro ikadarika nepamusha unembwa uyu. Iye apo inoramba yakarara here. Inotevera ka. Ndo dare riri mukati memusha wavana ava vanofanira kuti vaende unosunungurwa mukati memusha vauya zvakanaka vauya. Ndo zvinodiwa izvozvi. Kwete kuti iwe unoenda wega iwe. Wakaenda wegani zvikashandwa zvinoenda pana uyu. Zvikashandwa pana uyu zvinoenda pana uyu. Makusundirana chi? Makusundirana mhepo zvakunzi mudzidza menyu. Zvinenge zvichibva papi? Ndo pandakati mukuru ngauye ari kunzwa wacho chaiye. Ngauye andiudze kuti baba wake yanga iri n'anga here. Machawa vanhu ava. Ivo vanhu ava. Baba wake yanga iri n'anga. Ndo zvakakanganisa ndo pakashayishika zvinhu ipapo. Nhasi uno zviri kuteerana nevana ava. Hapana mugariro wakanaka apa. Hapana mugariro wakanaka apa. Pamuri papa hapana mugariro wakanaka. Zvinoda zvibatsirwe izvozvo. Zvavauya taita dunga munhu. Togadzira dare romukati memusha tosunungurana. Unochekureva here muchinda? Kwete. Pane kunyepedzerana here kuvhunditsirana? Hapana. Zvandiri kutaura nematare andakakupai mamwe acho andigone kuataura emurume uyu nemudzimai wake murume uyu nemudzimai pavarapo. Pana ana baba vamwe varoora handiti? Ndikati muone mumwe achazopinda mukati medare asi donzvo guru chairo musha mune mushonga wakaipa. Wabva apa waenda apa uyashandiro. Abva apa waenda apa uyashandiro. Wabva apa waenda apa wakuramba uchingotenderera mumusha. Ndizvoka? Saka zvauya mukuru zvakanaka ndiye baba akaripo pano. Takugadzira dare. Mandimawirirana kuti tigadzire dare. Ndizvo chaizvo. Handitasikana mawirirana. Ndo zvinofanira kuti zviitwe pamusoro pedare rawo. Mushonga kana wasara mukati memusha manje unosara naniko nokuti mushonga unenge uine hwema. Sei imbwa yepano pamusha pakauya mwana wepano kana akauya pakati peusiku harumwe sei asingarumwe. Ine hwema wepano inotomuziva kuti ndewepapi. Inogona kubva apa yaona mufananidzo nokuti akapfeka zvaisingazive asi chisvika inonzva hwema. Wazviona? Saka mukuru mira nedare rine vaning'ina vako ndizvoka zvinhu zvigadziriswe izvi. Zvifambe zvakanaka. Wanzwa muchinda? Tisina bongozozo kana bopoto panetika bopoto ndendisawanike ipapo ndide bopoto. Tinoda zvine mutonhoro. Zvinhu zvogadzirika izvi. Vana vari kuchema. Wanzwa muchinda? Waita rakanaka kuya kwawaita ndinorumbidza ndinoritenda. Ngavaende vanogara pasi anopinda mudare muchinda musha muende kunoshandiwa. Tisunungure pore dzitambanukire dzigare tsvikiti. Ndo matare. Anopinda mudare ngapinde mudare. Mapinda mudare rasekuru shumba handiti chakakuunzai semhuri kudare rasekuru shumba muchidimbu ndezvei? Matambudziko emumusha. Vape microphone. Matambudziko emumusha. Zvakafanana nechi baba zvama muchisangana nazvo? Tasangana matambudziko ekuti kana ndakanoforera basa ndiriwane but basa racho nchiri kwanisa. Ndakada kuita chandoda kuita chese hapana chinofamba.
kutsvaga mudzimai chaiye unodana naye 2-3 days munobva matokufonera kuti hazvichaitoiti hazvichada tsvaga zvako mumwe nekuye nematambudziko ekuti mumusha muna kungofiwawo zvisina tsananguro bazi mukoma wangu mukuru chaiye akangotanga kupenga takatadza kuziva kuti chii chaitika tikatombomupa mhosva yekuti aiye akatsvagaika mishonga yake yekubasa but tisingazivi kuti chii chaikonzeresa. Saka pamapinda mudare rasekuru Shumba vanongatsono here mumusha menyu? Taura nemo ukatipatsanura dare racho mamiriro rakaita zvikukonzeresa mumusha maererano nekunongedzerana kwanga tichiita. Ichokwadi here chataurwa nasekuru kuti imimi baba vakanga vari murapi, vakanga vari n'anga? Ichokwadi, baba vangu vatori murapi. Naika aiwa tinotenda magutsikana enyu nedare renyu ramapuwa nasekuru handiti? Tagutsikana nara pasina kana kupikisana naro. Aiwa tinotenda. Pane mwana chekutaura here? Pamanhamo nematambudziko zvamava muchisangana nazvo tiri kungoitira kuti vamwe vanhu vadzidzewo kuti zvakana wasangana nezvakadai mumusha vanhu vanoita sei, vanofambira. Ndimi mukuru zve waona sei dare rasekuru? Isa henyu maiki padhuze nepamuromo. Dare rasekuru kune zvavataura nekutsanangura, pane zvandanzwisisa nekugutsikana nazvo kubva mumashure tichikura sematauro avaita. Tinotenda. Taura henyu. Saka matambudziko ataigona kusangana nawo anogona kuti wandei unogona kutadza kuziva kuti ari kubva nepapi. Saka sekuru ndobva vatsanangura kuti baba sezvo vanga vari n'anga vane kubata kwavakaita mukurapa kwavaita. Saka kubva baba vashaya vakasiya zvinhumba zvavo zvaireva kuti vaishandisa basa. Kwidza henyu maiki padhuze nemi. Saka zvinogona kungotiwo semhuri zvinogona zvichida kutsvaga pazvinobatira kana kuta kudzudza mhuri kuti asaite chinobatika kuti tirambe tichingotambura kusvikira iye nhasi tazoziva kuti dambudziko riri kubva nepapa. Pakurwara pamukoma makambokufambira here? Vari kurasika njira mwana wemumba menyu? Mazuva ekutanga takatombozvifambira asi isisu panguva yavakatanga nekusaziva pfungwa dzanga dziri dzechidiki taiona sekunge zvinoda vakuru chete, isusu taitora sezvinhu zviri kure nesu. Asi nekuda kwekukura kwepfungwa nenhano dzataakutsika pari zvinhu zvataakuchiona kuti zvakuda kuti isisuwo tinofanira kutarisawo kuti tingazviite sei kuti vakwanise kuvawo munhu anoendawo pane vamwe vachitariswa. Handiti variko zvavo izvozvo. Chii chinoitika pakuti kana tichiti munhu ari kurasika njere muupenyu hwavo kugara kwamuri kuita mazuva ese aya kubva pavakatanga? Kubva mukoma vatanga dambudziko ratakasangana naro nderekuti vaingotaura zvisingaenderane nezvanga zviri pagiraundi panguva iyo. Saka isusu takazvitora sekunge semunhu nebasa raaishanda takangoti munhu akazvitsvagirawo zvichienderana nekuti basa raari kushanda. Asi dambudziko ravo ranga asina kunyanya sitereki rekuti raihodza mwoyo vamwe vanhu asi taishungurudzika nazvo kuti semukoma wazvisvika padanho rakadai so. Inyaya yekuti kana vari pamba mwedzi kana uri mutete zvezvezvi havanyatsonzwisisa kuti vari kuitei kana kutsurwa havakwanise kupfuma. Vanongoita zvavanenge vafunga. Zvomunhu tingati munhu ari violent izvozvo dzimwe nguva? Asi kwavavhiringa ivo vanoratidza kusanzwisisa. Asi munhu wekuti ukataura naye dzimwe dzenguva vanotodzoka vachitoita kuti kana munhu akasvika anogona kutadzisa kuti vanorwara. Sekuru Shumba mama vaudza here kuti kune mukoma ari kupenga? Kwete tasina kuva. Vazvibata vega. Saka muri kugutsikana kuti sekuru vakatumwa kubasa? Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Tanzwa kuti ugodobori hunenge muri kurota here? Muri kurota midzi here? Zvakauya sei zvokuti munzwa kuti makuda zvokurapa? Zvakangorikana zvangouya kuti munhu akangoti tikudzimba negumbo kuti harike ndimboni kuzamira mutorapo akuchera chipeso akadzoka kuti ndatenda zvinhu zvaiti. Baba wakasiya kuudza here kuti ndomuchuno? Wakafa ndiri mwana mudikisa ana ndiri mufana grade 2 yakafa ndi grade 2. Naika aiwa tinotenda. Pane pandiri kuvhundutsirawo amai mukaona chembere dzakadai dzichivawo matare ndichidzidzora kuti ndiri kuda vana kureva kuti uyu ndikamutaurira zvinhu ari egani anogona kundivhunduka, anogona kunditya nditi ndogona kumuvhundutsira akasaudza vanhu kuti ndavhundutsirwa. Asi ndati vana vake ngavauye tinzwirane pamwe chete, mwana agonzwa zvandiri kutaura agubvumirawo zvandinenge ndichitsanangura. Handi ndizvo pana amai panoda kushandwa, nyama ya amai pachayo inoda kuti ishandwe, iyo nyama chaiyo yavo amai pachavo. Tichimuona kudai masikati ichembere, masikati kunenge kusina kumira rakanaka, ngaagezwe abatsirwe tibvise zviri mukati memusha zviri kusenza nemunhu asunungurwe, nekuti kana pese paari kufamba izwi rangu randiri kunzwa paari kutsika pese paari kufamba ari kungonzi uyu anomuka, muipi uyu, muroi uyu.
amungazvidaire izvi. Hausi kuzinzwa amai? Mukomana asi kunzwika here mudunhu? Zvino ndiri kuona hana chaanogona kundipa, hana chainacho. Ndaripo. Zvakaipa, zvinorwadza nditi. Ndodare iroro tisunungure muchinda wadare mumusha make ndichamusunungura kunyangwa asina chaanondipa mwana wangu. Handizvo? Ndo Matare anopinda mudare ngapinde mukati medare. Weti mbotaura. Ndo Matare. Zvakanaka. Chekutanga baba naamai muri kugutsikana nematare here? Baba uri kugutsikana nematare? Zvomene chaizvo. Handisi kunyepa. Aiwa, hapana pamambonyepa. Ndiri kutaura chokwadi. Wataura mudaremo wati ndoita sei? Ndoda kucheneswa. Wati ndoita sei? Mondichenesa. Ndiri kuona. Ndo zvangachitaura Matare muti ndaona kuti muri kuona. Ya, muri kuona. Ndadzokera newe kumashure kako. Chinzwai nhau iripo ndisunungure muchinda uyu. Zvimwe kana achipupura achapupura ega, ndine zvangu zvidiki zvandinotaura. Iye akapupurawo zvinova nemutsigo kuti zvandiri kutaura handisi kunyepa, handisi kumuvhundutsira, handisi kumurevera nhema. Muchinda haisi mhosva yako baba kuti titi nhasi uno zvakuitika mukati memusha zvakurwarisa vana zvakunetsa mhuri titi iwe wakazvitora nekuda kwete. Anga ari mabasa aya inema, anga ari mabasa akapiwa mushonga webasa. Mushonga uyu ranga riri bhojera, ranga rine midzi mukati, ranga rine bvudzi remurungu, ranga rine shoni nungu, munzwa unenge wenungu nebvudzi remurungu, nemafuta aita sokunge mafuta ehwai aya anga arimo mukati, ndio aishandisa ari emanza. Imi munhu akakutsanangura eti ndaigara nevarungu kugumana mapendekete kudya nawo, munozviramba kawo kutotakurwa kuti ngatisumukei panapa nhasi tiri kuenda kumhiri kwamakungwa, ndokwatiri kuenda kunombonoshandira kumhiri kwamakungwa uyu. Ndikunyepa here muchinda? Handizvo chaizvo. Wakagara kangani, wakaenda kwanogara zvakadini varungu kunze kwenyika? Ndakagara ne6 months. 6 months. 1975 paakapiwa mushonga watiri kutaura uyu. Amai vamwe yangu havasati vaberekewa. Vese vasati. Uyu achibata mushonga iwo, asi ndiri kukutsanangurira nhasi nhema here? Ndizvo chaizvo. Zvino ndiwo mhandu pandu mumusha iwoyo. Anoda kubatsirwa muchinda. Ndizvo chaizvo. Unoda kubatsirwa. Mushonga uyu ndakapiwa nemumwe mundau woku. Musikana, ndiani ataura kuti akamupa mushonga? Ndiani ataura? Vataura vega. Handiti akapiwa mushonga? Ndikakuudza kuti murudzii munhu. Ndakuudza zita. Ndakutani? Ndakanganwa mbichana. Wesimango, iyo musikana nakudaro here? Wokwana Simango iwawa. Akakupa kamushonga uyu? Ndo zvinhu zvakupota zvichimusanganisa nezvipoko. Ndo zvinhu zvomusanganisa nemasengu magorotote usiku. Ndikunyepa here? Kakawanda nchisangana nezvipoko, pamwe ndasangana nebhazi rakazara varungu so ndichidaro. Asi ndanga ndisina basa nazvo. Saka ndahanda mhondoro, kwete mhondoro anakanga ehunde. Hatida kuti tirambe tichirebesa Matare. Pane vari kutora mifananidzo yangu. Nhoroondo idzodzo ndinenge ndichida kudzika nadzo, kudzokera futi, kudzokera kuzasi uku ku 1960 kwawanga uri jaya uchiri kufamba uchizinzwa. Asi kuti ndidzokere ikoko vana vakawanda varida kurapiwa. Saka ndamutangira pakatanga kushatira zvinhu zvake. Izvo unoziva kuti wakarasikira kupi mushonga? Handichauziva kuti wakarasikira kupi. Hausi kuziva. Kune munhu akauya akashanda mumusha make achiti ari kushanda. Munhu iyeye handide kutaura chokwadi, handide kutaura nhema, handina kuona basa raitwa inini muchinda. Iwo pachako imbotaurawo kuti iwo wakaonoi. Munhu akauya achikubatsira achiti ari kwakubata. Munhu wacho handimuziva, mhenu kwaakabva vakale vaye vakazouya kushandira vaye mapostori vaye. Zvisinei. Hapana zvaakamboita. Panaitika basa, munhu rakaitika basa pamusha pako unotoziva kuti rangu raitiwa, zvapera. Izvi zvapera izvi. Kwete kuramba uchisangana nezvipoko zvakadai naye muchinda. Zvakanaka. Chimwe ndakasangana nacho pabana apa. Saka ngatiende tinogadzirisa dare mumusha mai. Ndizvo. Ngatigadzirisa dare mumusha baba, ndizvo ka? Ndizvo. Haisi mhosva, handiti? Haisi mhaka. Baba kana ukatora imbwa yako ukaisa pamusha, ikagara pamusha wakarara pamusha pakauya nyoka, pakauya mbavha, inodzingwa nembwa.
tinoti imbwa yakaipa here. Asi kana baba akafa aigovewe nhaka imbwa. Munogovana ng'ombe, mogovana chimbaura nechichichichi, munogovana zvese izvozvo. Asi imbwa hamuigovani, inosara pamusha. Inosara nani? Izvozvo zvimwe mwana akurwara akafa, zviri kusara nani? Amai akafa, zviri kusara nani? Zvakuenda pavana, handiti mazviona? Ko iri ngozi kugona kuiripa. Hatiti ngozi nekuti munhu akaiuraya akafa, nemukoma wake vakauraya vaviri vakafa. Inoripo chete, unonzwa yakudzoka kuti baba wako akandiuraya. Ingakurerutsire pamuripo chete nekuti iwe hauzvizive, asi chikuza kuti akandiuraya ndi baba wako anonzi ningi. Munotoripa chete ngozi iyo, handiti? Saka imbwa ikazonge yakupenga pamusha, tinoenda tonoidi, tinoirapira, handiti? Asi gore rinouya inotaka kupenga futi mumwedzi iwe inoda kurapirwa futi. Saka kana wakangwara unouraya imbwa nokuti aidye nyama, ndio imbwa yatoda kuuraya. Naoko anopinda mudare, apinde mudare. Mapinda mudare rasekuru Shumba nhasi uno, madzudzo ndeapi akusvitsai pamberi pasekuru? No, padare rasekuru pane zvinhu zvandaishanda nazvo mumabasa, ndizvo zvabuda kuti wakabata mishonga ndiyerudzi. Ndikati kwete, mishonga iyi ndakaibata chokwadi. Pane munhu wechindau wekuchipinge uko ndiye akandipa mishonga iyoyo panguva dzandaishanda pahotera paTerozi Mbindura. Apa ipo paya pakataza neEdgars apa. Very good. Ipo paya ichiri hotera yemabhunu ava. Ndo pandakatanga kubata mishonga iyoyo kuti ndidziirirewo ndionekerewo pabasa. Saka muchinda uyo akandipa mishonga iyi, haana kundiudza mazita, akangoti mishonga iyi inoshanda zvakati, asi manga mune shoni, tumidzi, bvudzi remurungu, ningi oiri iyoyo, iyi oiri yemishonga iyi. Ndo zvanga zvirimo imomo. Asi pahotera apa ndichishanda ndakazopedzisira ndakudya nevarungu patebhuru. Nekuda kwomushonga iwo wakusebedzai padhuze nevarungu, zvakanaka kaizvo? Zvanga zvakanaka. Zvakanaka. Asi zvazounza matambudziko api? Yakazounza matambudziko yokuti pakufamba ndaisangana nozvipoko. Pamwe ndosangana bhazi rakazara varungu vachifamba ndichisangana nawo, asi bhazi riye ndichiriona ndichisvika padhuze harisisiri bhazi rachipoko. Ndichifamba nacho so mamiriro atakaita kudai, asi kuti tarisane first kwete, asi makumbo ndaiyaona tichifamba tichienda. Chinondisira sepapo apo zvodzokera zvoenda. Imi makazozviziva here kuti mushonga uya? Inini ndaizviziva. Maizviziva? Sekuti iye akandipa mushonga we, akanditi utoshinga moyo. Utoshinga basa rako rifambe. Maitoziva kuti handiri kusangana nazvo hangu zvipoko izvi, asi hapana zvandingaite nekuti ndinoda kuti basa rangu rirambe richifambira richidiwa nevarungu. Vakakudai zvokusvika papi imimi varungwa? Vakandida zvokuti kubva muna 73 kusvikana ndauya pano nhasi. Omauya zichigara mupana apa muprazi munomu? Ndadhiraivha pano kuma 20 chii, ndikwanisa kuma 22 years ndiri pano. Pasati vauya vese veminda 22 years yandashanda naye mulungu pano. Asi vese vaiuya pano vaisarenda kwandiri nekuda kwemushonga uyo. Ranga riri basa. Ranga iri nguva yacho. Zvino zvaunza matambudziko api kuvana? Nemiwo imi maona zvipoko, maona varungu vari mumabhazi, asi kuvana nekumhuri zvaita sei? Kuvana ndiri kuona vana uku dambudziko ravo hameno nongoti pamwe kuti chirwere kana kuti chii, asi ndiri kuona unge zvinhu izvozvo zvokuti zviri kufamba zvichienda kuvana. Asi sekuru vati chii?
mishonga iyoyo kuvana. Mishonga iyo yanzi yezvinezvi mishonga yakatora iyi yezvinezvi haisi kushanda kwauri hausi kuishandisa saka iri kushanda kunani kuvana. Saka vana pane hwani mukomana akaningira ndiye ari kungorasikawo njere vachingodaro so. Zvane nguva yakadi izvozvo? Pane mazapa akangoti pedzei grade 7 kubva ipapo pfungwa dzake dzanga dzisingatore mushe. Imi makati chii chiri kuita kuti pfungwa dzemwana dzidaro? Makamuchitozviziva here kuti mushonga uya? Enda kumamwewo maprofita vakabvawo ameno Samuel asi hapana chakabuda. Maprofita ava ndivenhema, kana ini ndega ndakazviziva kuti ndivenhema ava hapana zvaari kuita. Vakangondibuditsirawo zvinhu zvekuveza zvivezo chaizvo tuchura tuchiya chitupfekedza tuningitu tuchuma ndikati ichura iri shamali usatambe nezvo chuma ichi chura wakabata iwe ukapfekedza chuma ichi haisi mushonga uyu. Saka muda kuti sekuru vakubatsirei sei? Ini ndoda kuti andibatsire pazvinhu izvozvo zvibude mumusha mangu zvibude vandirapire mwana uyu. Nyaika. Ndinotenda nemashoko enyu waya. Kuti vandirapire mwana uyu agare zvakanaka. Ndikafa nozorapiwa nani? Mumiriri wacho ndiani? Ndofanira kuti ndimirire inini muridzi kusvikana arapiwa mwana uyu. Kuna vana vadiki vezera rangu vari kutora mishonga yezvinezvi. Imi makamboutora zvakakufambirai asi izvo zvane matambudziko. Saka tadzidzei panyaya yekutora mishonga yekunzi ndisimudzirwe pabasa kana kuti zvinhu zvangu zvifambe pabasa. Inini ndine chiro chokuti ndine shemu yokuti kuvana vadiki ava kava zvavari kuita izvi vari kunotora matsanda vana vachiita sei but mashandiro azvene haazvizive kuti zvinoshanda sei. Zvinhu izvozvo tsanda vana inosiya yapisa imba yoenda inosara uri zero. Kana iri imwe yekupfuma imwe yacho mishonga iyi kupera kwazvene munosara muri tsuro izvo zvaenda. Asi zvakamboblinga mamwe mazuva so zvakawanda zvandakaona mumazuva makawanda kubvira kumusha chaiko kuMozambique. Vamwe vaitora mishonga yokuti hozi yavo irambe yakazara nechikafu right, but ndakazviona kuti iyo zvinezvi ndakuzviona kuti vanhu tiri kurasika dzokorora ipapo. Ndakazviona kuti vanhu tiri kurasika. Upfumi unobva kuna Mwari kwete uita hwekutotsvaga uchapedzisira watsuro nosiya zvapisa musha wese. Asi vanhu vachikuona vanenge vachimbotaura kuti zvinhu zvinenge zviri kufambira mudhara uyu ndimi kamaidya pateburo panguva yacho mazungu futi muchidya manje nafoko nonaifi futi. Panguva iyoyo nenguva iyoyo taiita kunge fanike ndisu vacho varungu vacho asi masvipa enyu kunze asi mukati muri varungu. Mazviona taingosiyana kwokurara chete. Iye achirara mumba make ine chinorarawo kwangu chete aikona apa pamabasa apa aiwa taiita ushamwari. Chibhanzi chaibuda here manje mari mahomu aya ndaishaya pokuisa imwe yacho kuti ko mari ndoiisa pai. Mukazoita musoro here? Kupi kuona imi zvinhu zvakadaro hazviitiwe musoro izvo. Ndezvemushonga ka zvamushonga hazviitiwe musoro izvo. Hapana chinhu chinobuda apa. Ndiwe kungodya vamwe chiti vakadzi vanouya mudhuze newe so kuita kunge fanike ndiwe mupfudzi wevakadzi dzatombudzi dzako vachitsebera vachidya futi mari iyoyo vachidya mari iyoyo. Ndodara kuti vakaromba vari kuzvinzwa apa nchingobvisa bhanduru sokuisa patebhuru apa ndati endotora mapaindi mangani chikafu uye nemapureti yakati kuri kuwanda kwemari ko.
Mukamboshayina mudharari. Zita renyu remaitonzani kuri kuti mazuva iwayo reumbozha mbozha so. Reumbozha mbozha kana. Ndaseka. Ya, ndaseka. Reumbozha mbozha ndizo zita rangu langu chairo zita inonzi Robert. Light. Ana Robert amunzwe. Koko. Robert. Kuri umbozha. Reumbozha iri rimwe racho ndakazongotorawo zita la sekuru kuti ndine Alec. Alec mfano wemari mamchiro. Ya, mfano wemari. Alec. Right. Vese vajuya Alec auya alipo ere aza alipo anza nasi tinoguta. Ndiri. Ziri fambi zaita rodoro. Kauti vasikana kambawa. Maitrukisa teburu. Mbawa. Makale iwa achiri kuuya na machesa wa munomu vachiimba na ningirigina ava ana mtukudza ava taikukwedzana navo. Asi chinobhururuka chinomara ka. Ndo patiri kudaro kuti yochidiki mimi zvamuri kuita izvi musati mamboshanda mukuwanikwa muno motokari okoyo. Chenjerai zvamuri kutora izvi. Ng'anga irambe kukutengesera inokutengesera. Airambe iwe unoita zvaunoda asi ziva kuti pamberi apa una mazuva nazvo zvinenge zvadzoka zvaenda iwe uchasara uri tsuro zvinodzokera kwazvakabva. Eka yaiwa ndapanzwa pane zvimwe zvamuda kudzidzisa futi. Ng'anga unotora chinhu woshandisa. Ng'anga iye inenge ine makorokota yaene anotuma makorokota kuti munhu uyu asi kuda kutipa mari yedu yakakwana endai munotora zvinhu zviye. Vachisvika vachitaura newe zvakati zvatiri kuda pano inini so zvinhu izvi imi mamuzizive kwandakatora ndinoda varidzi chaivo vandakatorera nichatoenda ikoko. Muridzi wacho alipo ipapo. Usafunga kuti hapo alipo ipapo. Kuenda kwavo ivava nevo zvatsvai zvaenda. Aiwa tatenda madzidzisi. Vanochidiki avo. Hapana paakamboshanda papi paakamboitawo kabasa unoona kutenga motokari bvumi. Varume chenjerai nazvo zvinhu izvi. Kumberi uko tichaita nhamo isiriyo. Sekuru Robert vaidaidzwa nezita reumbozha rekuti Alec. Mazuva avo vachanzwa homwe dzese dzakazara mari dzemberi nedzeshure nekuda kwemushonga wavakanga vatora umwe wakanga une vhudzi revarungu uine tuoiri netuchi hungu vakagara patebhuru nevarungu vachipuhwa mari vachiita yekukuturirwa. Handitika sekutaura kwavari kuita asi matambudziko azvazounza kuvana ndeyekuti promotion vakainjoya mari vakainjoya asi vana vaakusafa. Vari kutaura kuti musarombe musatsvage mushonga shandai nesimba ndo mashoko atanzwa kubva kuna sekuru. Ane nzeve dzekunzwa anzwa. Ane nzeve dzekunzwa anzwa. Chiri musakasaka chinozvinzwira zvinokunakira nhasi unochena unofamba nemotokari dzakanaka zvinhu zvako zvine chikuendera zvakanaka vana vako vachidzidzawo zvikoro zvakanaka asi kumagumo azvo vanasikana vako havaroorwe vanakomana vako vanogona kuzopenga. Waitei sababa? Rudo here irworo rwaunenge wasiyira vana? Ndo legasi here yaungasiyire vana? Sekuru Aleki vatidzidzisa chuhwa kuti zvamuchonga izvi zvakaipa. Ayo.
Mota zifeki nyokere. Imi kana ndimiwa. Mota imi. Mazi. Yatanga kubaboni. Yogati fake here. All right. Vana vatabaya idare mondorosoni ini ndida kumboiona nyoka iyi kuti inyoka here yaruma asi mazina anodumura anodadura ichi bata asi mazina anodadura akanaka mondoro tate Nyalari. Chidadai. Natini waonese. Bana. Basa nakupera papi? Ndaba mberi. Ndakuna. Chera kupetsa basa pano. Ndizoka. Ndiri kuda banga nepano pamusha dzene. Tonobaya chimi chipatiri kuitira matari. Ndo pandinogona kugadzira ndide kuti ndaibaira pano mangwana ndogadzira pano ndokubaira pa ndinogadzira pano zvimwe chete yenenge ndichitira basa rangu apana chamati maona mudunhu menyu munomu mune zvimwe ngwena munomu ngwena chaiyo ngwena irimo muno Granda pai. Ngwena ni pano zvakapasha. Mwana uyu. Nyoka imwana uyu. Pane imwe nyoka yatataura matani. Wombe kupfuura iyi. Mwana uyu apana zvataita. Ukasiona huyo ndio ndio ni hasha zilizopoa. Encontrar vídeo tiri padare rasekuru Shumba vauya kuzobatsira nekununura vane matambudziko, mamwe akauya ega, mamwe ari ekuzvitorera. Ambuya makasangana nasekuru Shumba, tsanangudzo dzakati chi nezveupenyu hwenyu, muisawo chinhu padhuze nemichi chekutaurisa. Vakanditi izvo ndiri kuona nyama dzenyu dzakangoperezeka nokurwara kwamuri kuita, miri yenyu haisi kuita zvakanaka. Ndikati chokwadi chemakumbo angu anoita chiveve nemaoko zvese anoita chiveve. Zvikanzi pane kumba kwenyu kune nyoka iriko yakaiswa neshamwari yenyu yamunotamba nayo. Saka ndoda kuti ndirase ndonoibvisa. Ndondati ko zvakadii kuti mimi shamwari iyi idzokere kupi kune shamwari yazvikanzi kwete inogona kutokuuraya imishi nyoka yacho. Saka chiitai kuti tiende kuti unoibvisa. Kana maibvisa
ndikati ko zvakadi kuti ndakandati madi kuti idzokere kupi kwaari yemuridzo ine zvanza yakadzokera kwaari yemuita sei munofa ndikati alright ndobva vaenda vanobvisa nyoka yebva yaurayira pano saka ndo nditi chiita kuti mangwana muzoita sei muzodzoka muzoiswa mvura saka mvura yacho ndeirape ndagisa wakati tsvaga musaite shamwari tsvagai shamwari dzekutamba dzakanaka ndopa pakutaura kwakaita shamwari yenyama tisingataure zvemazita makaifungira here kana kuti vakainongedza kuti ndinhingi havana kuinongedza asi pane wamunofungirawo here kutamba kwenyuku kwokuti shamwari dzenyu uyu mashoko ake matauriro anoita anenge anobatawo ndo pandataura navo pandabuda maimanje vachinditi aiwa regai izvo tichazvipedza ndandati nini kana vachiuya muno pari kupinda ndo ndapinda wataiwa regai tinozvipedza. Pakabatwa nyoka yakaita sei? Inda handisipo ndenonzichi anzi Nyamafingu. Nyamafingu yanga iri pai? Muwardrobe yanga iri mubhegi. Mumba munotogara? Mandinorara. Makanzwa sei muchiiona nyoka iyoyo kuti iyi yanga ichigara neni? Zvakatondityisa. Hapana pakunze kwokurwara kwamuri kusangana nako, hapana zvimwe zvamainzwa here mumba imomo, kana huri usiku kana hameno yenguvai? Because kana chiri chikara chinenge nyoka pamwe chinomboshinyira kazvokuti unofungudza kuti izvo zvandina kubva ndazvinzwa. Ndaingozoita pamusoro mata kuti koko ndapinda ndikati aiwa ndaifunga pamwe zvirombo zvoita sei zviri kungomhara pamusoro pemarata. Paita sei pamusoro pemarata? Paingoita kuti kokuta padonhera chino. Saka sekuru vanoti nyoka iyi yaikuitai sei imimi? Aipapa vanonditsanangurira asi vakati urwere hwamunawo ruri kufanana kwenyoka iyoyo. Aiwa, saka muri kunzwa sei kuti mabvisirwa chino changa chikonzera kurwara mukati menyama dzenyu? Kana nhasi waiwa ndatonyatsarara zvakanaka. Aikazvo chokwadi nekuti pandaiti ndakarara pai pandotsamira piro pai ndaitobvisa kana nditomwa papi ndotorara ndaisa musoro pai pasi asi aiwa nhasi ndarara zvakanaka. Maitsamira pire mushure maunge sekuru shumba vabvisa chirombo ichi? Ishokwadi ichocho. Saka zvinoreva kuti chirombo ichi changa chichitokufudzai chikushayisai rugareka? Kana mandaifamba maprofiti ndairiudzwa. Umo makatombozviudzwa? Paitongoshaita anotibasa kuti chite sei chibviswa. Sekuru shumba havasi vekutanga kuchitaura, vamwe vakatombozvitaurawo zviri kuratidza kuti zvakabviswa icho kwadi nekuti maamazinzwa kubva kare. Vachingoti pane chiripo mumba menyu choda kuti chibviswa. Saka munoti chii kuna sekuru shumba? Mashoko enyu ekutenda? Aiwa vandigonera vaita basa asi ndikuda kuti shamwari yacho vandiudze nekuti kana munhu achikuti hodhodhi mapane vanenge vakawanda kasava chakuzoziva chaichai anditira izvi ndoupi. Aiwa vanoteya pamba penyu sekuru, vanozvigona vanokuteerai pamba kuitira kuti uyo kana auyawo zvaangada kuti zviitike kwamuri ndo zvichaitika kupi kwaari, nekuti kunongedza munhu kunonetsa ka, asi vachaita zvavanoita ndovaziva sekuru vanoita zvavanoita zvinoita kuti chii nera iyi kana ushamwari hwacho handichatoda zvangu kuti pasvike shamwari vakandidaro vanenge vandigonera handiti. Aiwa tinotenda zvikuru kwazvo. Zvaitikira kupi? Tiri kupi isusu kunoko? Pano pagranda. Pagranda pafamu ndokwamunogara imimi? Ndokwakabatwa nyoka iyoyo? Aiwa, kune vanhu vasingatende kuti zveshuwa kune vanhu vanoisira mishonga yakadaro mukati meimba, munoda kuvadzidzisa kuti kudi? Iwe unongochirarama uchito mabi yangu andiri kutamba naye shamwari yangu saka usingazivi kuti vanosvika pakuzondiita sei kundikanganisa mukati meupenyu hwangu nemhuri yangu ende zvinoita kuti mupesane nemhuri mutadza kuziva kuti chii zviri kufamba sei. Tadzidzei ipapo? Tadzidza kuti ushamwari hunoda kutsvaga shamwari inovaka nekudzidzawo kuti shamwari itawo shamwari kuti dai mwari vachikusadzira shamwari yakanaka isingakukanganisa mukati meupenyu hwako. Handiti? Otherwise pamwe ndaifa. Saka izvozvo zvinotoona nedziro zvanditiro sekuru izvi. Tinotenda. Aiwa, tinotenda muitirwe zvakanaka. Ndawatendera sekuru kuti tiende kuvanoshanda kumusha
Ukamirira vamwe ka? Ndakamirira vamwe vabuda saka tati hazvingarege kuitwa tiripo. Zvakanaka. Mukandipfekedza? Tavapfekedza sekuru. Tauraudza vanhu ava kuti wandipfekedza sei? Sekuru wapfekenura hembe. Tabva tavapfekedza tichiona saka zvavari zvakajeka kuti waende kunoita basa. Ndine chimwe chipomero here chauri kuona chiri pamiri wangu iwewe? Handina chipomero. Chipfeko changu chemukati chinani pakupfekenura kwangu kwese kwandaita? Chino mukomana wedare. Ndakapfeka here panapa ndakasimira here zvemukati? Aiwa, havana kusimira. Unonditendera kupfeka? Ndichanopfeka ndamusha. Pano ndikubva ndisina kupfeka. Ndikuenda ndakasunga micheka yawandisungirira iyo iyi ndiyo ndikuenda ndakapfeka. Iyo iyi. Zvakanaka. Saka muchinda udare iye ndiye ari kuenda mberi nevaridzi vemusha vamwe vese mutevera sure. Mugwagwa uripi? Yes. Did say? Apana kashinambo mbichana. Chora mic anayo.
Aku selalu citoda kan. Apa kan nak ambil? Apa jadi tak? Misha! Misha! Mama ngore, mama yeye ndiri kubvunza izvi uchini munogara kuno vanhu vanobatsira kuti n'anga hakuna ukakomana mwana wako yaripo Mastani. Yedu baba. Yanyana baba ngopina banana. Watatu. Mtu basi baba koza mtukoni baba. Zvakanaka muchinda wedare. Ndandoda kuti nditaure pano muchinda wedare pane basa.
vatuma vana vana kati panoti warongo kana ine zaya nditi tigoita zvatoda kuti tiite tikwanise kuita basa racho hapana zvese izvo zvanzi zai nemazita namuchema kuti sekuru vanenge nangu varida kuenda torita rinoitwa sei basa racho ndinorishanda sei nokuti izvozvo ndo zvanga zvichiita kuti tikwanise kuita basa ratoda kuita zvazvidiwa zai nemazita hatina here kwataifanira kunge takweretana nhai vakomana takweretana wako tauya taita zvinhu zvacho basa ratanga kuitiwa tinorishanda sei hapana mashandiro tinoridii apa tasvika kare pamusha toridii nhai chikomana ini ndati baba atungamira kunoita chikaranga atungamira kuzodii ndikatika chikaranga kazvichida watungamira kawakuitira vana zvandataura kuitira kuti tirege kuramba tichikusana nehondo idzi ndizvotendasara ndakagarirawo vanhu komana vasvika pakubuda kudati abuda kutezeka vanga vasingatoya ini ndabva ndasara ndakagarirawo mureva itai zvinopera nai mureva zvakanaka mondoro tateguru chiramba funda mutama ipwere dzatunhaira ana akanga ana haruna yehunde ipwere mondoro shoni chinda ndikati vana ngavambosuduruka ndoda kushedza chinhu chochichi vanhu vari mumusha ngavambosuduruka vanopfuma vanhu ngatisuduke paimba idzi ngatimbosuduke padzimba Magareba Unaita nini? Amarongo, oi muterere. Tinenge zvizo kunyangwirwa chinotisaka. Kufeli, alishetandi.
Zvakanaka. Akomana, vana vemusha, ngatipinde mundikudze mashoko ekupedzisira. Handitika? Tipinde mumba menyu, makasununguka. Vanhu vese ngatimbosunungukai. Taona kana tisina kuonesesa kumatare ticharatidzana tichiendesa kumoto futi. Ngatiendese, ngatipinde. Nanda kwete mundu. Nanda anaka. Nanda kwete. Nanda kwete mundu. Hey, pondoro kwete kwete. Nanda. Mashure. Kepindega, vamos ver. Wanapitaura msoro kwa matari baba wazona ndio tayari kunikana mauza baba wanakutora Hizo waitwa zinadizi. Pesa dawa nyego zipano chikusara. Kana chikusara. Ndio saka ndakataura ndikati. Singazoti sintaje chikusara kuti yekuramba chinzi cha sara. Ngezingaiti. Ndio nyaya ndiri kuti ndiri nyora imazita. Ndiye ndinyorera mazita nesai. Iyo nyaya urikutaura iwewe. Nokuti atirambe tichiti ndakubvisa mangwana kwangu dzikure chimwe. Niye kuti avakuramba vachisundidzira chinuya asina chainacho ana simba. Akationa. Atida kuramba tichidaro ndosaka ndatinyorai mazita nokuti tinoda kutanga muropa rake ndikuri kutanga nawo. Mukuyu unobereka ndiwo unoshedza shiri. Mukuyu unobereka ndiwo unoshedza. Akaberekedza hama yake mutoro haukwanisa kupinda. Hapana mutoro anozokuroya asina zembe rakwe. Saka nawo kudenda wakagumbuka yawo wakamutuka ndo paanotaka kuguroya kuti andimanzwa ndatukiwa pai pane vanhu chinhu chako chakuru Zari zvatsvagiketi zvimozopesera koko tenda kugadzirana zvimwe zvakasiyana nokuti yanga atiza kameni saka zari rotsvagwa kasekuru zvatakaipa ngatitsvagiwe ndona tiri kudaka pinde kambe mudzimba dzavanhu zvakanaka matende yokutenga ushoko yanete una zai kana makawana renyoka ngariuye tikungoda zai chete zvakanaka ndipewosagi fanyire chiro ichi ana baba ngatinzwane ndinyora aroko matari anajesina ana atabaya famba kutaure nimana avhere mwana kudya kwetsina vana vamunhambara naagakata makabereka homwe mondoro mvura rikodzi ugere kapiri mukwasha wanowawa mukwasha wanyamuswa aiva vagere gondiya mazwi wakaona ndichikutaurira kuti musha wako wakasviba handisi kukuvenga ndikuda kukubatsira ndinenge ndichida kukubatsira zvakanaka kugara nazvo here mumai zvakanaka kunge uinacho mumusha ichi tiri
kusudura kusvika pachiberekero chemunhu kuti tichebasa kuona kudzidzana naro handiti hatisi kuzviita murima hatina watiri kudzinga tiri kuti tisande handiti kuti tishande basa iri pachena zvakanaka kwere dzigare zvakanaka hapana chamba timaona ndakakutaurirai ndakati tiri kumavambo musha wenyu tiri pamavambo mune mhuka dzinofamba mumusha mune mhuka dzinofamba mumusha umu mhaka hadzisi mhaka dzenyu unoti wakatenga ng'ombe iwewo watenga chinhu chakaipa munhu atenga ng'ombe atenga chinhu chakaipa asi ng'ombe yakatanga kupenga ichitunga vanhu tinouraya tobvisawo chakuuraya vanhu ukarambira kuti yangu aiurayiwo tinotobva tati akaitengera kuti atitwise saka muchinda uyu ndamubatsira ndasunungura hondo mukati memusha ndipewo saki muchinda majeni andira saki ndise chiro ichi hemchini iri riripo Edu zvapera basa kwenyu. Tiri kupfuurira mberi nedare riri kubatwa nasekuru Shumba vachinunura mhuri dzaungana panapa nhasi unoyu. Nekudaro tinoda kutaura nababa vane musha wapinda sekuru tinzwe kuti vazviona sei. Sekuru, zita renyu rakazara munoitwa wani? Zita rangu rakazara ini ndinonzi Thomas Gocha. Thomas Gocha. Sekuru Shumba vapinda mumusha menyu, vasati vapinda mumusha zvii zvanga zvichikunetsa imi semhuri? Ini zvinhu zvanga zvichindinetsa nemhuri yangu, wani chokutanga panga pasina kuwirirana nevana vangu vese, ndanga ndichitoita kunge senge vasiri vana vandakazvara inini. Ndo dambudziko ranga ndinaro rokutanga iro. Kwechipiri ndakapiwa munda nehurumende pano kuti ndirime, kana nechinhu wani changa ndichibudawo nacho hapana. Idambudziko chete, mari yangu yese yanga ndichitiwo ndinosenza ndichikokorodza haina zvanga ichimboshanda. Imi ndimaingwa nasekuru Shumba here kuti imi ndimavavinga kuti ndine dambudziko nevana vangu, handisi kuwirirana nevana vangu, zvandiri kubata hazvizi kubuda, zvafamba sei apo? Ini ndindavainga pano nechikonzero chedambudziko rangu, ndosaka ndavawira pano kuti ndizovatakola ndichienda navo kumba kwangu kuti vandibatsire nemhuri. Makagara pamba ipapa, taona pachibviswa nyanga, pane here zvimwe zvishamiso zvinoyera zvatingati zvoda kufumurwa zvanga zvichiitika sekuru Shumba vasati vapinda mumusha menyu? Very good. Nyaya yatika ndeyekuti kubva 2008 ndichisvika muno mapurazi munomu pakabviswa zvinhu ichi ndocho chi9. Maprofiti wakauya wanokwana kuti aivo 8. Muprofiti wagaga achibvisa 1, mumwe achiuya achibvisawo chake, mumwe achiuya achibvisa chake, kusvikira pazuva ranhasi kutaura kwavari kuita vari kutoti ichi ndechokupedzisa kubva 2008. Nhoroondo netsananguro nechiprofita kana kuti nematare zvinoti zvinhu izvozvi 9 zviri kubva kupi? Tsananguro dzandiri kunzwa inini dziri kutaura kuti zvinhu izvi zviri kubva mukati medzinza rangu. Dzinza ndio rakaisa zvinhu zvipi izvi. Inini handina nhoroondo yekuti ndakamboendawo kana kuti ngokukwenda kuromba. Handina kuromba. Zvinhu zviri kubva kudzinza rangu ndio rikuisa zvinhu izvi. Muri kuvengerwei nevanhu vedzinza renyu imimi? Handizvizive chandiri kuvengerwa nedzinza rangu. Hapana munhu wandakatukanisa naye kana wandakapopotedzana naye kana kuti wandakaitawo sei. Hama dzangu dzose ndinodzida zvokutonyanyisa, asi handina ruzivo zvavari kuvengera inini. Ngatidzokerai patsananguro. Sekuru Shumba vatanga kuti kudii pavazoti alright hatisumukei tiende kumba kwenyu imimi? Vataura kuti tiri kuona amulewa pamusha penyu pane zvinhu zviripo. Hungu makatora kubva kumashure kumakatora maprofiti chichi vachibvisisa zvinhu izvozvo. Asi pane chakasara chavaicha. Ivo vacho vakatora vakatombozvitaura here kuti pane chatatadza kutora? Vakabvisa ivovo, hungu vakabvisa chimwe chese vaitaura kuti pane chimwe chati kundika kubvisa.
Wachidaro chete ndichifamba pane chinzonzi pane chiri kutokundikobe chiri kuchisa. Nofunga mangonzwawo ndichitaura kuti chinhu chechi pasabviswa chaita zvinoita bara kana chibuda mupfutika. Chaita sei taurira vasina kuzviona? Chanyatsa kula mbeu kunge bara bread chibuda uchi unozosara chibuda zvaweni nyere yatenda kurova kwanorova kumberi ka ndio zaitika pa chatorwa pa ichini panga chirini ndanga ndisingazviziwo inini ndinongotenga muzenji chengeta mbamanguva chabva muodrop ndo machatowa mukati membacha mamunotopinda mazvese muchisa mbacha dzenyu iyoyo manje odrop iyo ndanga ndisingaisenzeso inini ikangogarawo yanga ndichisenzesa aiwa pano imwe ikangogarawo ndiwe manga chirimo zvingogarawo mbachawo zvimo zvadi. Nebasa rabatwa nhasi nasekuru Shumba muri kutowo kudini? Ini ndinopa kutenda zvikuru nebasa randashandirwa nasekuru Shumba pazuva ranhasi, asi ndiri kukumbirawo zvikuru kuti dai zvaita kuti ndichiona kuti panochenjere nekuti zvinhu zvamukona zvandibviswa pa 2008 ka ndakauya muno mapurazi uno mazina yangu yaripo yese manzwa ndisina zvakashota, asi ndikatanga kuona mazina yangu achibva wani ndichibudisa blood ropa cup pazuva ndichibudisa cup yoropa pazuva cup yoropa kusvikira ezvinezvi handichisangana zvino. Hatingati pakukura kwenyu maidya maswitsi here masadza dama aya? Aiwa kwese kwatiko. Imi kufungudza kwenyu zviri kuenderana nemishonga yakatumirwa nevedzinza? Yaiti izvi ndio zvakakonzeresa kuti mazina yangu yape yese yapedze ngoti ndanga ndichifamba ndichichinzwa. Vaida kuti musadye nyama? Vaida kuti musadye nyama iyo yedzinza renyama, vaida kutorera mazino ese kuti musadye nyama? Ndiri kuona senge ushereketwa wanga wakatonangana nokutoisa muzvinhu izvozvo hazvishamisa zvinhu zviri kubviswa izvi ndio makaiswa mazino yangu. Vachenjeri kavo vaifamba vachibvunzwa zvokuvhara kwaJesu vaida kuita mabasa erudzi upi aya. Zvamuri kutarisira pane ramangwana ndezvekuti chi musati machembera Mwari asati akutorai tese toziva kuti nzira yedu kuvana venyu vamamutaura kuti vanga musingawirirane, ndezvipi zvamuri kutarisira kuti mamuchirimawo futi zvinhu zvisingaite zvakanaka? Ndiri kutarisira kuti kubva pazuva ranhasi ndabasirwa nasekuru izvi kubviswa zvinezvi, chokutanga shoko rangu rokutanga ndinofanira kuwirirana nevana vangu nokuti chinhu ichi zviri kunzi ndo changa chiri trouble cause changa chikonza kuti ndisekurana nevana vangu. One handitika kokaita two mumunda mangu ndiri munhu anorima kaini, asi ndanga ndichibuda nosero zvokutoti kana munda uya ndikaona dhakara ndiri kurima muno mapurazi ndaitotadza kuzoti kochiko chandakauya because ndachibuda nosero mudhaka irori. Saka zvareva kuti ichi chinhu icheso chanzi ndo chokupedzisa ndiri kuti ini ndo zvanga chitora munekini mari dzangu dzanga ndichisenza ndaizoenda kufulo kochitengesa ndisvikako ifoja ndatega jokuloko ndikubuda nozero handichikwaniwa kana mari kusvikira ndakazoziongorora kuti kuda pane uchenjeri huri kuitika ndobva ndazosvika pokutsvaga munhu wandinopa anoenda kunditengesera foja yangu ndopanga ndichitoona kamari kari nani kokuchindirarame nemhuri. Mari yese imwe yakasingawanika. Dai maizowana mashoko ekutaura kune munhu iye anokusundirai mhepo yakaipa iye maimuti kudimi? Inini ndikatarisana nechivanhu chedu handikwanise kuenda kunongedza munhu, ndozvaitawa kuti kunongedza munhu hakubvumiwe. Maona ini zvandakwanisawo kuitawo paupenyu hwangu kubva 2008 kutsvaga vabeseri vondibvisira zvinhu sese kubvisa kwavaita chete zvaperawo kwandiri. Handina chandiita kuita kuno munhu iyeyo. Ndinongoti Jehovha ndinomutenda kuti iyeyo ngaaenderere mberi nemabasa yake, asi ndapedza kubvisiwa zvangu zvandabvisiwa sizvokurombaka ini handina kuromba kana sekuru mumwe vari kutaura izvi ndozvokuisiwa nouchenjeri uri apa. Kune vanoromba vaive hatisi kunongedzera munhu manje apa takutaura ruzhinji rweZimbabwe ruri kukuonai paSly Media TV. Muda kuvadzidzisa kuti kudii? Imi ndima ana bvudzi jena, munoyera chi? Isoko mureva. Muri kwangu kaya muri baba vangu ndiri soko futi. Kana kuti baba mimi inini mazina arobviswa kano zvinhu. Saka mutoti muri mudiki kwandiri. Mishonga yakaipa inochembedza vanhu. Zvisinei mukanya
ati vaudze vanhu kuti kuromba kwakanakira chi kana kuti kwakashatira chi. Imi ndimunoziva zvamuda kutaura. Zvangu inini ndichitaura panhau yokuromba handina tsananguro dzakawanda dzandingakwanisa kupa kuvanhu nokuda kwokuti ini ndikagara ndakasema kuromba handina kubva ndaromba upenyu hwangu wese. Asi kuti kudirirwa kuisiwa ndokwandagara ndikatarisana navo paupenyu hwangu. Ini handina kubva ndaromba. Musati mauya kuno kumushando? Ndinobva Mandarwe Dotito. Nyamutora village. Aiwa pakanaka. Aiwa tinotenda nehurukuro yamatipa pano paSly Media TV. Tinotenda ono kuti makwanisa kumira nasekuru Shumba kuti muchenese musha wenyu muchiri vapenyu. Mukanya. Naiga. Ndizvo kana ndinotenda zvikuru. Tinotenda. Nenoma ndipanguva nokuti nditaure. Nokuti munhu wese mumwe nemumwe anozvara akanzive makorokotoi ndipo apa kumiri ari kusenjerana nacho zvareva kuti kana dai ukaita basa rokuromba uchisira vanhu vaye hazvida kuti wanzenga nadzoi pana nadzoi pai uri kutoenda maona macho saka you are wasting your time kuromba chinhu kuchienda kundesera pomba panheni kuda kuti tifanane vanhu kuti tifanane kupinda ruito rwemajudha kwete ini ndiriwo kwaJesu. Tinotenda. Ini ndiriwo kwaJesu ndo mashoko ekupedzisira amukanya vanobva kuDotito kuMount Darwe nuko. Vatendera sekuru Shumba kuti vapinde mumusha mavo vachenese nekuchenura mamiriro ezvinhu zvanga zvichivapesanisa nevana zvanga zvichivadyira pfuma yavo pavanorima hapana changa chichibuda kunyange vanga vachikohwa kusvika vatozomboitawo uchenjeri hwekuti iwe uchindiendesera mushure mekunge ndakohwa zvichireva kuti ipapo ndopakapa kutombobudawo tunzungu asi ivo vari kutarisira kuti kubva zvinezvi vachirima vachienda kumberi vakuzobata nzou. Zita ndonzi Sylvester Tafuma nei.